Zvakaoma. Upenyuka asana mbona zvakadaro. Vedu we ngatirege kuita joko panenge paita mumwe dambudziko. Tinoziva kuti tinorovana, tinotukana pasocial media patinoita naye. But guys, pachokwadi kunonzi chawana hama hachisekwi. Whether ndiwe kana kuti ndomwe munhu. Vamwe venyu masekera muri kuita nyaya yazuva. Kuita sekunonzi mimi your life is a bed of roses. Kuita sekunonzi mamusangane nematambudziko. Vedu weka musazodaro so. Musazodaro. Kana mpanzi GoFundMe guys, anoda ndiye anobhadhara. Haina kunzi munhu wese compulsory kana kubatirwa futi kutienda kuGoFundMe. Anopushwa. There are people who can relate to what Gova is going through, Suva is going through. And iva vanogona kuisa maGoFundMe avo. And hakuna kunzi kana usingani ingodarika ingosiyana nazvo. Vamwe venyu penyu wakatoshiringana mutoda urubatsiro, but unowanikwa uchiseka. Vamwe venyu zvinotomira mushe uchatouyawo uchizodawo help rimwe day. Andika kuFacebook ikoko, because kana taipa Facebook, no, despite kutukana nekunyombana nekuita sei kuti Facebook inakidze, hazvireve kuti we are real enemies in life. Mirai ndikudzidzisei chimwe chinhu one. Ndoda kuti munyatsozviona. Inini ndikasangana nemunhu wamunofungidzira kuti ndinovengana naye zvekudaro, makambozvinotisa here kuti munogwizanisa masocialite aya. Pavanosangana vanohagana vofara. Because it's entertainment, guys, nezvepasocial media. Hazvireve kuti they are real enemies in life. Vanovengana vasingazivani here. Do you know kuti masocialites, they don't even know each other? Konana pamepapa. Vashoma vakatosangana in person. Vashoma mufunge. And then munoya muchikuchidzira moto kuti ningi akazodai ningi kumira muso kumisa muso kudai so muchigwira masocialites aya munenge musingazivi. Kuseri vanofuma mangwana vari mafriends, vanofuma mangwana vakadzokedzana, vanofuma mangwana vachihagana, mosara muri papi. Mosara muri papi. Vedu we kana mumawigwa namwe zvakafanana nokuti chero tasingaonani kana kukanzi mumwe wedu afa. Tinotomisa zvese zvezve pasite, totobatsira pamwe chete. Ndezve pasocial media, guys. Munobva mazvitora kuzviita personal, kuzviita real kuti vanhu ava havatoonani, saka totopinda nepakati. No, vakasangana vanomhorosana, vakasangana vanomadoro vese, vakasangana vanodya vese. Anditi muri kuzvinzwa, hapana panozombosangana murodhi voiginowana, vanotomhorosana mufunge. Kumhorosana chaiko. Kangani muchiona masocialite achitukana nhasi, mangwana vachiedhana pamalife, nhasi votukana, vomboblokana, vounblokana, zvichingoenda. Ndokuti entertainment inakidze. Vanhu vese vakawerana pasocial media apa hapana chinonakidza, guys. Saka kunofanirwa kutomboita ups and downs maskwabhuziwa kuti izvo zvinakidze. Musazoseka muchidaro, kudambuka muromo nekuseka kuti zuva yazozviwana, heye mubva ndiripo. Kana ari mubva ndiripo saka achafa ngokufaitira mai vake here. Akakurira paimba iyi. Akakurira paimba iyoyi, vana vakazvarwa paimba iyoyo. Handika akaona mai vake matamburira vakaita vachivaka imba iyo kuti svike zvayavi. Mota hanzi ngafa safa ngokuti ataure anopinda paipi because akabva ndiripo. Ndibaba vake vakamuchengeta ari mwana mudiki. Kusvika ite mukadzi mukuru aroorwe ndo vakamupa marriage kumurume wake wakazosiyana naye. So vamwe munenge muchingopindawo henyu, you've got even worse situations than idzi dzana zuva idzi dzamuri kuchema. Umwe muti hey ngatengere mai vake imba. Kana dzimba dzichitengwa sematomatisi pamusika, guys, how many do you have? Kana dzimba dzichitengwa kunge matomatisi pamusika, how many houses do you have? Musadaro vasikana, musadaro. Mangwana ndiwo nenga wagone dambudziko. Tinongobatana, tinongomira. And GoFundMe regai ndiite straight, ndinyatso kuve straightforward, guys. It's not for everyone. Ari kunzi anoda zvake, anoda kubatsira. Vazhinji vanotaurisa, havana kana sendi ravanobvisa. Chavo kungonyora. I hope mangwana kwenye hazviuyi. I hope God is not listening kuti akukandirirawo zvakafanana nezvawanikwa nazuva izvi. Kune anoziva chinonzi family house, anoziva bondi refamily house. Unoyazoona kuti zvakaoma kuti uparadzane nechinhu chaunenge uchiti family house. Zvinenge zvakaoma. Zvinenge zvakaoma. Don't you think kuti pamari ari kuti akabata anogona kutsvaga kana imba yekuti vakwanise kuenda kunogara. Kuna nagweruko dzimba dzakamira kudhara maforums dzakachipa hadzinyanyi kudhura. But they are fighting for that house because ine values, ine sentimental values ainenge inawo. Anditi musadaro, guys. Anzi vanoseka sekai, tiri kukuonai, mangwana ndini chichange chiri kwenyu. And above all, musakangana kuzoti tingangozvita tikaseka tikadini tiri isusuka, but dambudziko rinouya kwenyu. Hey, umwe anzi ndikama wokunaziva, kama away. Iwa usangane nezviminga mpinyi muupenyu. Ndiana nesmooth life. Zviminga mpinyi tosangana nazvo tese. Saka kwa unosangana nazvo kama yei. Chii chinonzi kama. Musadaro vasikana, tikukuonai kuita kunge vanhu tisina kubva mazvitora pese nawo. Kuita serious, asingari kubatsira rega.
anoda kubatsira nongobatsira. Ngatitege kudivhaidwa nezvinhu zvepasocial media. Social media ino yachidarika, but ukama haudariki. Isusu vanhu tiripo, kubatsirana hakuperi, tichiramba tichibatsirana, ngative nemwoyo. Tozati vamwe vedu mwoyo takatorasa chaiko chaiko, takatono mama mwoyo takasiya dhodhi, tozati vamwe vedu ndozvatiri. Handiti, but dambudziko rinouya kwenyu. Rauya kwenyu mangwana uchatadza kuuya uchida kutsvaga rubatsiro kuvanhu, simply because une pride yekuti wakataura zvisina nebasa rese. Pride yakadzingisa Satani kudenga. Ngativei vanhu, tinotamba, tinotukana, patine pekugumira. Chero angave ani asakaita dambudziko, tinotomira nomwoyo wedu kudai. So that's what we do. Ndozvatinoita. Ndiani watakamboregari mudambudziko? Tinotomira naye. Because mumwe wedu chero tanga tisingatawirira tinotomira. That's what we do. Vamwe vedu nokuda kuti tachembera tiri varoi kudai. So but tinotoziva pekuraya tichigumira. Tinotoziva kuti tinotobatsirana nevamwe vedu kana zvadai. So musadaro guys, don't do that. Sekai yenyu, I hope muri kuziva ramangwana renyu. I hope life dzenyu makatodzirongera ramangwana, because chinoitoka upenyu manje unongofunga wakaondomuka usingazvitarisiri kana pane chinhu one chinotihambula pano pasi. It's life guys. Life can humble each and everyone. Ameni vanoseka, enderai mberi, rambai muchiseka.